ya vanzwa ndanga ndichida kukudza kuti family yedu i6 vakashayika, then 2 hatisati tavawana, then vamwe 4 ava takatovika, then wekutanga uyu 1 akaenda kunovigwa kwekutanga, then ava vakasara vakazosara kutevera ava vamwe vacho ava. So the problem yatakaita takati tanzwa, in fact we gave the message on Wednesday, engeri Wednesday when I gave this message kuti kwanzi kwaitika tsaona, but when I gave the message havana kumbotudza chokwadi kuti chii chakaitika. Ndakaita zvokufonera nyume mukomana zvikazonzi kwaitika tsaona because vanga vachiita zvegold, illegal gold mining. It's not their own job vanga vachiita rimwe basa, vanga vachishanda kuconstruction industry. Company yacho yanga ichinzi Greenika, then Greenika moved to Mozambique, then after that ivo havana kuzoenda Mozambique, then the rest vakazoenda kuQatar uko vanga vachivaka mastadium. Is it 4 years ago, vamwe 3 years ago, vamwe vakazotevera vachitevera, ivo havana kuzoenda, then vakazosara because there was a pressure kuti kuuya kuti vaite zvegold mining izvi vanga vakaenda kwakaenda 1 achitenga, kwakaenda 1 achitenga, asvika achitenga kungoti migodhi yacho iyi yakavharwa, but kwanzi ine mari zvekuti nekuti mumwe wacho uchayiwa angatori nemari nokuti zvekutamba ndiyo firstborn yekumba kwedu uyu, but mukuru musikana wacho akazoshaya, vanga vari matwins vari 2, so vakaita legal gold mining there. Ivo vachiita sei achitenga achitengesa, so vanga vachiwana mari yakawanda, then iye akatopinzwa nemumwe naye mumwe murume wekumozambique akati come tiite dhiri iri, nekuti izvi zvemadhiri vanga vachingoita zvokuti kudhiladhila nevanhu, so vakatanga zvokutengesa vachiita kudai vachitengesa, so the whole family yakapesera yasiya mabasa, then they went to that site. Saka ndizvo zvavanga vakuita. So it was a thing kuti even hapana kana munhu wekumushangati avhumirana navo kuti onzi hai basa rakadii, masirei mabasa, munoziva zvokuitika, zvokuti vakabva vatanga nyaya yechikorokoza iyoyo hamhino chii chakazoitika kuti vese kuti tanga chiti vari kutenga tanga tisingazivi kuti nekuti vakutotenga vachipinda pasi, haiwa tanga tisingazivi. When I gave the message they said no, uyu bhudhi uyo mukuskumbuzo ndiye wakatotaura zvanzi askumbuzo aita sei kwaita tsaona. Then the time I started to call kuti ndinzwe kuti itsaona dzechokwadi, ngoti mazita ava ndina kumbovataura vese, vanga kunzi ndimuthokozisi natulani ndio vasati vawanikwa, then ukauya skumbuzo kuti langa kuti mvelo kuti tamsanga ndiye uyu wandakazouya naye musi wa25 October. Ndizvo zvange zvaita 2468, izvo zvavanga ari 6 ivavo. So ndanzwa kuti skumbuzo ndakafona foni yake iri kuenda voicemail, so ndakanzwa ndikatoti ndodii, then kwanga une friend yake, saka ndakazofonera friend yake nayo foni haisi kupinda, then ndakazoudzwa neumwe musikana wekumusha kwedu ikoko, zvikazonzi no kune ichokwadi, nekuti ichokwadi here zvanzi aiwa ichokwadi, because all the time kana ndonzwa kuti haiwa kune zvaitika zvakadai, ndanga ndichifona kuti siyai vanhu wezvamuri kuita izvi, muidzokera mumabasa venyu. Vati tiri kutodzokera tosiya todii, vanga vasisade chaivo kutotiudza, nekuti there was a time unzi kune vanhu vakaripiwa zvakazodii, tichivaudza kuti siyai. Then kwatakanzwa iyi ndakabva ndaita sei ndakwira taenda kuya takatosvika tikaenda kune makazeni edu, zvanzi ichokwadi, one of our cousin ndiye akaenda, zvanzi aiwa ichokwadi. Isu ndaita sei takavaona, tikati makavaona, kwanzi vakavaona as from 7 o'clock from the morning, pakazobviswa vese zviya video iye yandakatokutumirai mapictures aya, they were 19, vari 19 vese vakatopedza bhoti from 7 makuseni zvichinzi vakananikwa, vakazotorwa na2 o'clock nemapurisa vakutoendesa kumuchari of the government. Then isu takati tozosvika tikatoti tikakumbira kuti tiite sei kuvaona, zvanzi chimbomirai muzopiwa date ye-identification kuti mouya mungu-identify. Then it was on Thursday, then Friday tikaenda futi tikanzi
Friday ndiko kwakanetsa unzonzi kwarudiwa chi mabirth certificate. Then mabirth hapana kuti toziva kuti mabirth aripi, macertificate aripi, chiripi, hapana kana munhu wese akabva kumusha akaenda nezvinhu zvake. Then ndakazomhanya kuti tiende kunobatsira kuGweru. Gweru ikatoti no, isu ngavaende vakazvarirwa kuNkai. Taenda kuNkai kuyezwa nzonzi vamwe vari out of system, vakuru ava vadiki ava vari kudiwa. Inonzi mabirth certificate yacho anogona kuti akurudiwa chi ana mai, but mai vanga vari kunoku. Takadzoka then tazoti taita problem iyoyo, machallenges kuti mabirth certificate zvazodi. Then yaita sei munhu akawanikwa birth certificate 1 uye akaenda unovigwa wekutanga ndiye watakawana chi birth certificate yake akaenda unovigwa Mvelo, akaenda unovigwa kumusha. Then vamwe ava remaining now 3 ndiwo vakatore remaining now kuti toita sei neava 3. Then tazoti tanzi tiende kuHome Affairs. Tasvika kuHome Affairs kuye, in fact takarambidzwa zvanzi vakuvigwa kunoku. Then tazomhanya tikamhanya, then kwakazoita business people avane mari vakatouya vatitibatsira kuti todi. Then zvakazonzi ngakuende kuDNN. Then takazoita face to face naMinistry of Police. Ndiye murume iye akazonyanya kuzotibatsira, chaakatibatsira singaite especially Bhekicele. Ndiye akatibatsira nekuti kwatakati taenda kuembassy, takasvika kuembassy time yekuti tichipinda takabva tanzwa call kwanzo no, muri kudiwa futi bheki upi kuya kuKruger kwacho. Takabva taita sei vamhanya uchinzi mapurisa ari kukudai because you have to face to face with the Bhekicele before tange tasarwa neabout tange tapewa 5 days kuti vavigwe. Zvikazonzi asina birth certificate, asina totovika because havazivenyu, isu hatikambotendi kuti mavaona. Then kutoenda kunovatarira takavawana hanzvadzi ndivo, ende zvinhu zvakatirwadza kuti vakangonzi vange vane matochi musoro avanga vasina kumbovhisa. That was the thing painful chinhu chatakawana ipapo, kuti hapana angavhiswa matochi, vanga vachiri nematochi avo ipapo vari vagovernment mochari. Takavaona vese vari 19 tichiedza kuti tiite sei titsvage vedu tikaita sei tikavawana. Then after that zvakanzonzi panofanirwa mumwe nomwe anotora vanhu vacho voenda vovhisa kugovernment mochari vachiendeswa kumaprivate mochari. Then takatora vedu tikavaendesa ivavo. Then ava vacho 3 zvakazonetsa, vari kufanirwa kuti mabirth auye zvinhu zvese. Then takazoita kuti tiite DNA test, then vakazoita right. Then zvikaita zvakadaro. Then after that uyo akaenda unovigwa wani kumusha. Then ndatotaura kuti tadzoka. Then on Tuesday vakasunga neava vange vasara kuti vaende unovigwa. Vakati vachienda vari munzira vakaita accident vari munzira. Maindivo vakanyanya kuvara but vakaendeswa kuchipatara. Kati zvino tazoti vadzoke vouye kuzorapirwa kunoko. Saka vakatorwa nemusekuru wangu vari kuJohannesburg, vari kutoita sei vari kuita sei vari kurotorapwa ikoko kuti vachitariswa kuti vachaita sei, then vozoita sei vozoenda kumusha. Then now challenge yatotosara nawo ava 2 varipo vakatoita sei vakasara pasi. Ndiko une mutwini wangu mumwe wacho, but hope kuti zvichaita, but hatizive kuti zvichaita here. Imwe challenge yatiri kutowana especially kune ava vanhu vari kufa kumusha vachiuya kuzoshanda kuSouth Africa, kana tava nguva yakaoma hapana kana munhu wana kutimirira, kana wana anogona kutimirira. Even government hatina kutoti kuti dei wanga uchinzi even tichigara legally kuno even kumaSouth Africa kuti if you have got challenges kuve nevanhu vanotimirira. Asi kana wava challenges hapana kana wani munhu anokumirira except friends and family. Vamwe vacho mari yezvino vamwe zviri kutonetsa, but isu tiri kutotenda nekuti takazoti tabatsirwa chaizvo kune umwe
murume, but havasi kuda to be mentioned into kuti titaure nemazita avo. Kune murume kuharara akatibatsira, then ukazoita mumwe kubulawayo akatibatsira, then ukazoita Vanhu kuvictoria akatibatsira, nekuti ava 3 vakazoendeswa kumusha. Hapana kwatakabvisa kana 100 hatina, mabhokisi zvese ndiwo vakaita sei vakatiitira. But challenge chavo tikatoti tiri kuda kubatsirwa aipa mari, vanhu vako they still continue to vetibatsira pamari, but challenge kuhombe chayo ndiyo yokuti family yakabva yapera one time, and kuti ufunge kuti unoenda kumusha, unotoenda kumusha, you know that handichavaone, handigoni kutaura navo, wongovaona vakadaro. And the other challenge kuti avo vari mugomba hatifunge kuti tichavawana. That is a big challenge, kuti isu takakuvara, especially pamwoyo takakuvara chaizvo, nekuti sometimes unogona kuti uite sei uchitaura nemunhu useka, but kwatori manheru you start to cry. But tiri kutoenda apo neapo pari kutibatsira, nekuti vakataura uchinzi musanyanya kufunga inzira yedu, but tiri kuzivhuma, but hanzvadzi zvakarwadza asingaite. But challenge chayo yatinayo ndiyo iyoyo, kukuvara pamwoyo. Instead kubatsirwa, tiri kubatsirwa nevanhu vakawanda, tizive kuti vanhu ava vamwe vacho tichavawana here, ava 2 vasara. Amen, kuti tichazovawana here. Amen. Patongonamata kuti pameti inogona kuzovawana, kwakasara mutoko naTulani ndivo vachiripo basi ipapo. So vese vangava nevakadzi, but tikutoedza kuti zvese mari vanazo, vanoita zvese, but challenge chayo yatinayo ndiyo iyoyo yatokuvara, kuti you find that vanhu 6 one time they are down. And ini ndanga nditori ndindega musikana wanditori kutotoziva kuti kuti ndinzi ndiri munhu ndivo vanga vachindibatsira kuti neuko neuko. So now ndasara ndiri ndega. That is a big challenge, but in terms of mari, aiwa zvinhu zvese zviri right, and vanhu vari continue to support us, even kubasa, even kwese neembassy yekugreece iri kutibatsira chavo, nekuti yakazoita take control neumwe uyu family, hanzvadzi yangu uyu ndiyo vakatobatsira chayo chayo kuvana uko. Then kuzoita plan international yatibatsira kuti inogona kutora vana vese kuti uvapinza kusikoro until they finish their school for the brothers. So ndiko kwatototenda Mwari kuti Mwari akatopindira kune zvinhu zvakawanda, but you are still having that challenge. Ndekuti sometimes kana wakagara unenge uchingoti 2 minutes wazifunga wachema, 2 minutes zvapera, usiku zvinouya. That is the challenge, but hope zvichafura, nekuti tiri kuenda kwese vachitibatsira, vanotidzidzisa kuti kangamwe tiditi, zvinhu zvacho zvakaoma. But haiwa tototenda, oro else ini chandotokumbira chaizvo kuti kana une vanhu vanobatsira zviya zvakuti kwese kune vanhu, especially maZimbabweans, kune maZimbabweans akawandisa suffering, mama nofa ovigwa, maparents asingazivi kuti dei wanga uchivhura oro something groups, kuti zvichibatsira kuti if you are in South Africa facing challenge, where can you go? Kuti uende kumapurisa hazvibatsire kuti uende pi, nekuti mune vanhu vakawanda vari kufa, vamwe vachivigwa vaparents vasingazvizivi. So isu takaitirwa nyasha kuti vedu zvanga zvichinzi vachavigwa kuno, but Mwari akapindira. Ndatenda rekai ndidzokere kubasa. Thanks, ndidzokere kubasa. Thanks, ndidzokere.